don't solve your laziness with prayers. Kana usingashandi nesimba, you spend the rest of your life in churches shouting, I receive, I receive, I receive. Before ndapinda munyango ndoda kuti kune vese vasati vasubscribe to this channel, please subscribe, click your notification bell kuitira pega pega pano upload the latest video amudarikirwa. Ndauya nekanyaya kangu kadoko doko kanoda kuti ngoonesana kunyanya vechidiki vezera rangu ngationesanei. Hanzi don't solve your laziness with prayers. Ukaita usimbe hwako usahusolva usahugadzirisa neprayer. Handisi kuti kunamata kwakashata, kunamata kwakanaka, but uchipedza kunamata enda unoshanda. Go and work hard. Work. Hustle. Kunamata kwakanaka, but balanzisa zvinhu izvi, kushanda nekunamata. Uchibva kunamata wondoshanda. Hazvibatsiri kuti wabva kundonamata wosvika wogara. Hapana kana chinochinja. Kana wabva kundonamata enda unoshanda. Because Mwari vanobatsira munhu anozvibatsira. Zvese zvaunenge uchiti receive muchechi, pastor achiti receive what wazvireceiva zvinhu izvozvo kuti uzova nazvo panyama ndokunge wazvishanda. Hazvingouyi usina kushanda, because wazvireceiva pamweya spiritual. Chinda undozvishanda zvimanifeste panyama. Kana wangogara hapana kana chinochinja, handidi kunyeperai guys. Unozotopedzisira kutoblema Mwari manje. Ndanamata nekwenguva refu, but Mwari havasi kunzwa munamato yangu. Mwari vakatonzwa munamato yako, but vari kuda kuti iwe chinda undoshanda ndokuti zvinhu izvo zvitange kumanifesta panyama. Vazhinji vedu tatoluza focus yekutonamata chaiko kwenye. Haina nchanamati beta ndongorega kunamata kwacho because hazvishandi, hazvisi kundibatsira. Hapana chinouya wakagara, chero kanamata, chero katsanya zvemutoo upi, ukachema uchinamata uchibuda misodzi yeropa usingaendi kundoshanda, nothing is changed. Hapana kana chinochinja. Ndoda kupa example kuti handongoziva ndiriwe kufarira kupa maexample. Iwe uri musango zvazvo ukaona shumba ukaona shumba ichiuya kwauri kuda kukuruma, unoti Mwari itai kuti shumba isandiruma here. Wakamira, inoramba ichitouya kukuruma. Asi chaungatoita waiona shumba, tiza uchitonamata kuti Mwari chitondiwedzerai speed yekuti shumba isandibata, ndiwedzerai speed, uchitomanya. Because pakaita prayer then action yako uchishanda, zvinhu zvikabatana so izvi unobudirira. Kwete kuti unoita kuti prayer wobva wadii, watadza kundoshanda, woona shumba iri kuuya ichikuruma, woramba wakamira, unotongorumwa. Saka zviri kudai kuti utize neupenyu hwako. Tiza neupenyu hwako kutiza nhamo, tiza neupenyu hwako kutiza nhamo. Kuti Mwari ndiwedzere speed, handisi kuda kuti nhamo iri kumashure iri kunditevera indibate. Kunamata kwakanaka, but hanzi faith without action is dead. Kutenda kusina mabasa kwakafa. Unochipedza nguva yako, uri kupedza nguva yako. Ngatishandei guys, my youth, ngatishandei. Zvese zvaunonamatira zvese Mwari vakatokupa, but vakuda kuti iwewe uchisumuka undoshanda. Hapana chinouya wakagara.
hapana kana chinotombouya wakagara guys. Zvinhu zvese zvinoshandirwa. Ende kunamata kunonakidza kana zvinhu zvakarongeka so. Chinyatsoziva kuti ndichibva kundonamata panapa ndoida kundohasila. Ukangozviita chete zvinhu izvo zvonyatsoona kuti zvinhu zvako zvinoendeka. Ende unonamata une mufaro unyatsoziva kuti zvinhu zvangu zvinoendeka. Kwete kuti unova kutoti ndakungoendawo hangu, ndakungoitawo zvokungoendawo kundonamata but zvinhu zviri kuramba. Hazvisi kuramba. Iwewe pane pauri kuresva. 50% yako ngaiperere mukunamata. Imwe 50% kushanda. Balanzisa zvinhu izvi. Zviri 2. Don't solve your laziness with prayers. Usaita usimbi. Usaita usimbi. Dzidza kushanda nesimba. Dzidza kushanda nesimba. Uchipedza kunamata, go and work. Work. Thank you guys. Ndo chandanguya nacho. Chiti tingoonesanawo. Titi kune vese vasati wasubscribe to this channel, please subscribe, click your notification bell kuitira pega pano upload a video. Mudarikirwe. Blessed. Like a Hellcat.